Sakura ndafungidzisa something. Namutsa Arudia. Ndiribo. Makanyawani. Munoimba here Arudia. Arudia vanoimba but vanoimba zvepostori. Eka. Tinongoda music inoita kuti vanhu vachesei vati aiwa zvoshuwa munogona kugona kufadza vanhu chete. Whether waimba mbira, waimba dzechipostori. Tinoridza music yemapostori panapa isi. We love music. Serious here. Na baba. Ndipo. Munogara paRudia. Arudia vanogara kuWaterfalls. Ko mbudzi madzonawo. Mbudzi dzatengwa. Hey. But mama munobvunza kuuraya mbudzi here pachipostori. Muri wengu utsvuku. Muri wengu utsvuku. Ndiri wengu utsvuku. Nice. Aiwa pakanaka. Saka chimbotipayo ka 1. Chimbotimbirayo ka 1 kechipostori. Hamusati mambonzwa chero 1 yandakamboimba here nai Handsome Good. Ndinganyepa munomo. Hamusati. Saka kana musati mambonzwa 1 yandakamborova, rega ndimbokuroverai 1. Ndafara singaiti. Rega timbonzwa cause parikuinwa motikari kapa manje. Pane motikari ne 1000 US nerecord deal. Musadaro. Na baba. Rega ndimbokuroverai 1. Okay, mutori nebeat here pamoto. Mutori nebeat here pamoto. Beat handina manje. Saka chimboimba mune anokwanisa kukudairira here pasaidi. Ndine mutwini wangu Tamara. Mune mutwini? Mukombona Handsome Good kani. Ndine mutwini. Tone zvakaita. Imbomuka kani. Tone zvakaita mutwini wako. Manja muka kani Tamara hanzi naye Handsome Good zviri. Tamara yakatimbokona. Tamara hanzi yanimbokona. Tami kani. Tami wo. Tami uri kudedzwa naye. Tami. Tami. Kushikana rini. Uripo here Tami? Iripo. Sorry kani Tami takumutsa. Ndangonzwa hanzi muri matinji sana. Ndida kuona muri matinji here zveshuwa. Makatozora musakafanana mese muri 2. Tami chimbomuka toda kuti batsiro kashamari. Toda kuti mwoko yatimbire but toda kuti unge uchimudairira manje. Tagara tinotoimba tiri 2 Handsome Good. Right. Saka akomana inzwaka Arudia. Zvika pava nezvekudai so. Pari kuwiniswa Honda Fit $1,000 US and a record deal. Ndoreva kuti music isa inenge uchirekodwa inenge ichimaketwa zvakanakisisa ichipiwa exposure inofanira kunge inayo. All you need to do kubhilivisa vanhu vari panapa kuti iwo unogona muri 2 munogona kuimba. Saka nyatsoimbai makanyatsovhura uro vose richibva kwanofanira kunge richibva. Make sure maimpresa vanhu 93 vari panapa ava vachifanoungana. Alright. Toimba ripi? Rega isusu sezvo tiri wekungotsvuku isusu handiti. Rega tinatsoro wake kungotsvuku chaiko. Sunungukai, feel it home. Alright. Maidhona vaingenerera pakutumwa baba. Maidhona vaingenerera pakutumwa baba. Nei baba vaingenerera pakutumwa baba. Maidhona vaingenerera pakutumwa baba. Nei baba vaingenerera pakutumwa baba. Maidhona aingofamba zuva richingopisa. Maidhona aingofamba mvura ichingonaya. Maidhona aingofamba zuva richingopisa. Maidhona aingofamba kunze kuchitonhora. Maidhona pasvika baba ingorowa. Maidhona pasvika baba ingorowa.
osarowa oparujika opazveruboshwe fananemi fananidzwai fananidzwai nababa fananidzwai namesaya mwana anoera fananidzwai namesaya mwana anoera fananidzwai namesaya mwana anoera emaidhona makore makumi mana baba saka nyika kanga ifambe ngaiende kumberi emaidhona pasvika baba ingorowa emaidhona pasvika baba ingorowa emaidhona makore makumi mana baba saka basa kanga ifambe ngaiende kumberi emaidhona makore makumi mana baba saka nyika kanga ifambe ngaiende kumberi nekuti basa kubuda kwaro zvakamunetsa baba nekuti basa kubuda kwaro zvakamunetsa baba vamwe pacho vaiti gongwe asi vamwe pacho vaiti gongwe asi ndiye mesaya iyo nguva yanova vazhinji vakaramba mvura zhinji yazouya vakatanga kuchema nainowa nainowa nova tizarurireyo nainowa nainowa nova tizarurireyo oti ndinoera kasoko inini baba kana mvura yonaya ndinokwira mumuti mumwe oti ndinoera kagarwe inini baba kana mvura yanaya ndinotamba ndirimo mumwe oti ndinoera kamvuu inini baba kana mvura yonaya musha wangu wakura mvura zhinji yazouya vakatanga kuchema nainowa nainowa nowa tizarurire nainowa nainowa nowa tizarurireyo kana newe kagore dema usazotsvaga baba nekuti nguva yatenzi inenge yatopera baba vake vamutuma enda utore mombe ashumba kamudanga zvavachamisa baba emaidhona pasvika baba ingorowa emaidhona aingofamba ari mugore dema emaidhona aingofamba ari mugore dema aifamba netsoka achiitira iwe aidya mufushwa zvakanga zvakaoma emakugara pacheya iye aigara pasi imakufamba nemota iye aifamba netsoka komhosva yake ndeyeyi ndeyeyi gore dema komhosva yake ndeyeyi ndeyeyi gore dema iregaga kushungurudza izwi rinonzi baba iregaga kushungurudza izwi rinonzi baba nekuti kaarwirwi arwirwi wengoni nekuti hazvidzwi zvamunofunga imi nekuti hazvidzwi zvamunofunga imi imaidhona aingofamba ari mugore dema imaidhona hafananidzwe zvamunofunga iwe une music iri payoutube payoutube asati ndaisanda handinongoposta patiktok ndo pandiri best but kufacebook mbijana iwewe ndoda kuuza chinhu one ukasawina competition inoyi I'm going to make sure kuti ndaitawo something inini chinoita kuti career yako ine kumberi I have to make sure kuti waita iyo ndofana kunyatso kunyata mutoti mazita eso. This is Amen. what you call me. This is unique, man. Arudia. Amen. Comment section. Mana kana pane wane magift please gara mama follow wane. Gara mama kandira magift. Gara plus ma following. Follow Arudia. Arudia nemtwini wawo. Amen. Hanzi kubatani wani. One more Iowa guys. Kana mshida uti wainde guys. Wapiwa kana Galaxy guys. Kana wakandrew Galaxy. Bada nidza imushike muke pa 1000. Wokupa iwo imwe stonga.
kanogara tumasonza ndoga tinobora tinogara mupfungwa manje atubude. Yeah. Gore de ma Gore de man gore de ma taumbe Gore de man gore de ma gore de ma Gore de baba mu gore de ma taumbe ra Gore de ma gore de ma taumbe Gore de ya ma idona mu gore de ma ya ma idona mu gore de baba marudzi ose aungana iwo ari kutsvaga muchinjiko inovatarisa muchinjiko ivo vararama vanamata asi vararama pamuchinjiko ivo vanamata pamuchinjiko iyo amanda echishanu baba yatindira mugore dema mugore dema uri mutongi zvinochitonga nerugare baba gwanariyere kauvharika ini ndakuona mugore dema ino muchinjiko unohera iwe muchinjiko tungamiraka baba kuva nomwe mwari babaka iwe chiburuka nemasimbaka ino kuva nomwe mwari baba iwe chiburuka nemasimba asarako tarionaka taombera tanamata ivo madzimambo atenderaka ivo vatendera basa rako evheni machamwari baba vajenitsinderwendo ino rwendo rwako mwari babaka ive tungamira tinamateka rwendo ruye runoremaka baba tode kushinga tinosvika rwendo rwako mwari babaka tive kushinga tinosvika ami mwari baba salvesheni ami muchinjiko ami mwari babaka salvesheni ami muchinjiko zvinotaombera tanamataka zvinotarumbidza zita rako zvinokuva nomwe mwari babaka chiburuka nemasimbaka uru rwendo runorema runoda kushinga tinosvika inzira inoremaka baba tive kushinga tinosvika zvinopanyamweda mwari babaka ive panyamweda wakarowa asi hauna kusiya inyikaka nasi tinotenda ive panyamweda mwari baba zvinopanyamweda wakarowa asi hauna kusiya inyikaka zvinona nasi tinotenda nekuti osana ndiye mwarika hapana nifenani zvake nekuti osana ndiye mwari hapana nifenani zvake osana taombera muchinjiko osana taombera muchinjiko taomberaka idona mugore demaka idona mugore dema idona mugore dema rwendo rwako mwari babaka tungamira tinamati rwendo rwako mwari baba tungamira tinamati baba inyika inorema zvinotipe kushinga tinamateka baba uru rwendo runoremaka zvinotungamira tinamateka osana munoheraka osana munoheraka osana munoheraka osana munoheraka ami mwari babaka salvesheni ami muchinjiko vajeni mwari baba veni maja mwari baba taombera muchinjiko baba taombera muchinjiko inotana mata muchinjiko ive taombera muchinjiko ayana rekovarika mwana yeso anoheraka ayana rekovarika mwana yeso anoheraka zvino mwana yeso tuyamiraka zvino mwana yeso tungamira zvino nyika ino mwari babaka ine nhamo tuyamiraka zvino vaimbiri vako vari babaka baba ane nhamo tuyamiraka
iwe gore dema Zipe kushinga dzingosvika. gore dema ndimaidhona. Gwanzu nini ngikini. 1 2 1 2. Vara mic move for foot. All right. 1 2. 1 2. Hey, pachine echoing. Hayi nangwa ndina. Ndimbaita nokutanga kuimba nasi panapa. And I'm waiting for atakunda imini nasi ndiani. But you are through to the next round. Arudi. I'm going to follow you. I'm not follow. Amen. Amen. Thank you very much. Mukadisa. Murikona imini. Apa panofanirwa something. Amen. Panofanirwa kuitwa something. Mwari anofanirwa kuti atigonese kuita something ipapa. Amen. Comment section munoti china wana. Vanowana mafire emojis mangani. Timbone mafire emojis in comment section umu. Conference chimbotimbiro ka inonzi chiwe. Ndazayenyedzi iri kunamata nesuo wendaza tawe kunamata nesuo wendaza tawe kunamata. Yemedi. Guys, I'm not gonna say you're back on end muridzo madzimai na friends. Unomera kubudana nzima guzums. Akari wana maititi goreria. My goosebumps. Yay! Friends, unoti china wako wana vashamana. Vura mic. Yawa vanogona. Ndakatomutorera zvangu nguva ndechipractice saka this time saka nice. Wana keyboard. Apa wakagara pai pa keyboard. Nasi vari kupisa. Saka you have to make sure Ndaitoridza gore dema. gore dema ngachiri here. Ndizvo nei. Ndachiridza zvangu vachimba. Shamwari. Congratulations mukoma, mota taiona ka. Mota ipiko vanhu vanospread record nemanhemi. Usati kuti auya kaiwo shamwari. Ndine mota ipi? Fritz, mumira daro. Serious izvo ndakangonoonana napresident kwete kuti ndakapuwa bota. But inouya iri munzira. Saka iri munzira. I'm sure kuti zviri muurongwa. Awa kutandara zvedu. Aiwa vanhu vanoimba ava. Watenda. Ndatova follow wangu ndatombobva kupeji ravo time yandasvika vachiimba vanhu. maita basa. Thank you mukoma. Kufollowiwa na Fritz. Kufollowiwa na Fritz. Zvakuita izvi. Hey. Fritz atofollowa Instagram yako nhasi je. Aione vana vako vanopenga kai varipi apana wako. Varara. Fritz shamwari chimbotipa sora rako kukumbunyikidza mwana mai. But ukatipo 1 tinokomborera. Ukatipo 1 tinokomborera. Wani chipiko kuti. Chero chikava. Kana chanzanui. Cha Simon Chimbetu. Musadaro.
Chauta sikuro yamba rumwericha. Rumwericha. Iromero. Ararombozi wangu vapostori ava vanhu vane mavoisi Anogona. makasangana kupi kuti muzoimba muri two kudai? Hanzi matwins sha. Timafrets. Aiwa nice, munoblenda. Aiwa. Banana chaiko. Ya aiwa. Anga kuti Maidona ndasvika muchiimba yaMaidona so ai sibo. Ya kama Jona yatora mari. Iwe but one friends. Song ipanga ichimbwa song ipanga ichimbwa chinhu wanchanga chidzokorodzwa mudairira ngachidairira ndanga chidzokorodza but zvimwe zvose zvakasiyana. How do you memorize all that zvakawanda kudaro? Ndingati ndo maimbiro edu ekunyenyedzi nomwe saka tine zvinhu zvakawanda zvatinoimba tichidaro tisingadzokorori. Song ichingoenda. Yay. Iwe friends ungagona kunyora song ine 3 mapage iwe. Vanga vachingodurura nyamwana. Yay! Ladies and gentlemen, we have got another superstar artist. Mukoma Frets vachifana kugadzirira kagitare kekasong katiri kuda kuimba panapa. Imi Mukoma Frets mune muchifana kugadzirira kabhiti kegitare. Isusu tinoda kungorowa kasong karisimbuke kuti mimi muchazokarowa negitare. Alright, ita henyu handimbonzwa mangoma. Handsome Gudo hanzi na Tamari Ndikwidza akarequesta izvezvi. Anogona. Andase. Akatoisa kufoni kwake. Alright. Ndamuona. Akwidza. Okay. Kwidza Tamari request yako yatiza oenda yona. Okay. Alright, so sununguka zvenyu Arudi. Okay. Chiuya tifambere jeni yaiwe. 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 Wendo rwa baba rejeni yaiwe. Wendo rwa mweya rejeni yaiwe. Wendo rwa baba rejeni yaiwe. Wendo rwa mweya rejeni yaiwe. Tinoda marimba rejeni yaiwe. Marimba ya denga rejeni yaiwe. Muimbi wa baba rejeni yaiwe. Mutakuri wa gate rejeni yaiwe. Iwoko yedare rejeni yaiwe. Wachongera kubaiwa rejeni yaiwe. Muimbi wa baba rejeni yaiwe. Ngoma zadenga rejeni yaiwe. Wanonoga rejeni yaiwe. Wanonoga rejeni yaiwe. Wanonoga rejeni yaiwe. Wanonoga rejeni yaiwe. Manyaga nengoma rejeni yaiwe. Uyaga nengoma rejeni yaiwe. Manyaga nengoma rejeni yaiwe. Uyaga nengoma rejeni yaiwe. Wendo rwa baba rejeni yaiwe. Wendo rwa mweya rejeni yaiwe. Wendo rwa baba rejeni yaiwe. Wendo rwa mweya rejeni yaiwe. Wanonoga rejeni yaiwe. Sigana vane gumira. Terere sigana vane gumira. Wauya sigana vane gumira. Terere sigana vane gumira. Jibaba sigana vane gumira. Terere sigana vane gumira. Terere sigana vane gumira. Jibaba sigana vane gumira. Jibaba sigana vane gumira. Jibaba vasigana vane gumira. Terere vasigana vane gumira. Terere vasigana vane gumira. Jibaba vasigana vane gumira. Vauya vasigana vane gumira. Terere vasigana vane gumira. Jibaba vasigana vane gumira. Terere vasigana vane gumira. Terere vasigana vane
vasikana vane gune vasikana terera vasikana vane manyaga vasikana vane chiuya vasikana vane manyaga vasikana vane chivava vasikana vane terera vasikana vane terera vasikana vane terera vasikana vane vasikana. Hey, ndatenda zvangu. Ndatenda. Ndinoona numero izvi. Ndikuda kana time turipo. Turapo. Right. Ndati ngari mumicha Fritz one's way. Aiwana wasibo. Nazvine kaunta vibe so. Iwe. Wasibo. Chirimo jamani. Tamari zviri sei neumwe superstar ari panapa nhasi but handisi kuzoti aite zvakawanda. Trust Jodas Mdara madi sei zviri nani izvi. iwo uchangotivhurira kamera yako nhasika wobva watipo song yaunonyanya kuzivikanwa nayo ndo zvega cause wakapinda munext round kudhara you are not competing nasi. Thanks Mdara. Saka tichakumbira kuti mungotitirosa izvozvo tiwane kukomborero. Aiwa bo Mdara. Nevasingamuziye ikamamuziya. Ameno ikoko wakandiramba Daisy pandai kuchonya baby ngawani waisavuma. Ameno ikoko wakandiramba Daisy pandai kuchonya ngawani waisavuma ndaiti ndikati hello wairidzatsamwa ndichiti ndikati moro woridza chikwe ndaiti ndikati hello wairidzatsamwa ndichiti ndikati moro woridza chikwe uyo wandaida tiye wakundinetsa uyo wandaida tiye wakundinetsa tikati hello wairitsatsama ndichiti ndikati moro woridza chikwe paketo ndaiverombe tirirova tichiti ndikati moro woridza chikwe tikati hello taiti ndikati hello wairidzatsamwa tichiti ndikati moro woridza chikwe paketo ndaiverombe tirirova tichiti ndikati moro woridza chikwe. Ladies and gentlemen, kuna vasingamuziye ndiye akaimba nacomic pastor pasong iyoyi inonzi Tsama anonzi Trust Jodas. Saka chikumbiriso changu kuti timufollowe timusapote handitika. So everyone, let's follow Trust Jodas, let's follow Tamari ndiye anoimba naArudia ndonga achitimbira nziyo dzechipostori izvezvi. So apa ndauda kuti Ranger P amboita sekuvimbisa kwaita. Ranger P ati achaimba zvino zvekukunda inini muzuva rinonzi nhasi. Ranger P